Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare izvi ndo zvakaitikawo kwedu. Sawira wangu akarohwa mbama namudhara, asi hakuna munhu akamuona achirohwa mbama as such. Akangotanga kungochema chete, yowe ndarohwa kani. Ndamboedza kuda kuzvivanza kuti ndiri kurohwa, asi iyi zvava kurwadza, ndanzwa nekurohwa. Saka izvi zvakaitika madzisawira apo pavainge vachigezesa mutumbi wababa. Nyaya yangu yakatangira pakafa baba vangu mwedzi muviri iyo yadarika. Baba vangu vakangodonha vachibva kudoro. Semunhu aiva neBP, takangofungidzira kuti zvimwe kuda yainge iri BP. Saka pandakatambira shoko rerufu, ndakaenda kumusha kurufu rwababa vangu. Nekuda kwehurombo hwedu, baba vainge vasina funeral policy, nesuwo wacho tainge tisina funeral policy. Saka takangovaviga, vainge vashayikira mumba. Sezvo tigere kumaruzevha, takabva tachizongoti havaende kumochwari, kana mari yacho futi painge pasitorina. Saka pachivanhu chedu tinoti sawira ndiye anogezesa chitunha. Baba vangu vainge vaina sawira wavo wavaiita tsika nditsikewo, saka ndiye watainge tapa basa rekuviga baba vedu. Saka zvakaitika ndezvekuti sawira akapinda mumba nevamwe vachida kugezesa chitunha. Sawira akarohwa mbama, hanzi pekutanga aingofemereka chete. Vamwe vakafungidzira kuti kwainge kuri kurwadziwa kwekuti vainge vavakuda kugezesa mutumbi wabhururu hwavo, asi ndipo paakabva achizotanga kuridza mhere. Iye akaita sekunge ainge arumwa nenyoka pekutanga, hanzi aijamba ndokubva achizodudza akati ndanzwa nekurohwa mambama. Saka sawira uyu paakazofa, mukomanashi, takazofamba. Mukufamba tine hari iyo yatakapiwa. Saka ndauya pano ndichida advice kubva kwamuri. Takanzi tinonyora mazita evana vose vasawira, kunyange tichikwanisa nemazita evazukuru vasawira. Then isuwo tobva tachizotora hembe umwe neumwe anenge achida, asi zvakanzi tose semhuri tinofanira kuti tinge tichitora hembe. Anenge atora tisheti yake anongocheka kapisi, anenge atorawo trousers rake anongocheka zvekare kapisi, tobva takandamo muhari imomo. Kana takanda, hanzi tinofanira kuti tinge tichienda kunosiya hari iyoyo muninga, nekuda kwekuti hanzi baba vedu ivo vakashandisiwa pane zvakaitika, plus hanzi ndiko kusunga zvekare ngozi yasawira uyo akazoshayika. Saka ndichiuya pano ndokuda kungobvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nhai mhiko dzakadai dzinoreva kuti kudii. Sekuru ava vakangoti imhiko dzekudzinga mweya wengozi, zvekare nekuzoti baba vangu kana vomuka vasazotsipikiwa, nekuti hanzi vakashandiswa pamhiko. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Varikuda kungobvunzawo kuti izvo zvavari kunzi vanofanira kuti vange vachiita nen'anga yacho iyo yakavabatsira, hanzi zviriko here, kana kuti pane zvimwe zvinhu zvatava kutoda kutobatiswa zvinokwanisa kuzotinetsa mangwana. Pakaipa kutora hari mobva manyora mazita evana vemufi, uye zvekare mozotorawo zvipenga zvehembe dzenyu mukanda muhari munosiya mubako.
mawani ngatitaurei navo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndinonzwa kuda kudya nyama yemunhu mukoma. Inini ndiri mukadzi ane makore 35 ekuberekwa. Ndinogara munomu muZimbabwe, but nemurume wangu tine kabhizinesi kedu tinopota tichienda tichinohodha kuZambia. Saka tinoti kana tikaendako ikoko tinotombogarako kana zvemwedzi kana kutodaridzira. Mukoma inini handisi muroi, handimuki usiku, but pane mweya unongondibata. Ndinonzwa kuda kudya nyama yemunhu. Ndo secret yangu iyoyo. Nyaya yangu yakatangira apa. Ndakakura ndichigara naambuya vangu kune rimwe prazi ririko uko kuBhangeti. Saka mbuya vangu ava vaiva shangwiti, shasha yevaroi mukomboni mataigara. Uroi hwaambuya vangu neni ndaitouziva nekuti ndini ndaiita basa rekufidha nekutogeza zvikwambo zvavo. Saka dzimwe nguva vaikwanisa kungondimutsa pakati peusiku vobva vanditi muka ugeze vaneng'ina vako. Ipapo ndainge ndisingatozivi kuti zvainge zviri zvikwambo, asi nekukura ndopandakazotangawo kuziva kuburikidza nevamwe vanhu vandainge ndichinzwa vachitaura kuti icho chikwambo chakamboita sei. Saka vaindimutsa kubva vati kwandiri, mukaka ugeze vaneng'ina vako. Ndaimuka zvekuti ndinenge ndisitomborina kana hope, vobva vachizondipa nyama. Nyama iyi ndaiti kana ndikaidya inenge ichiita sekunge munhu ari kudya machocolates. Saka ndaiti kana ndadya nyama iya ndobva ndachizotora zidish ndobva ndatanga kugezesa twuvana tuya twakaita twuvana tucheche, but twakaita sekunge twuvana tucheche kudaro. Vainge vakatoita sekunge vanhu vakuru. Then ndaiti kana ndapedza kuita saizvozvo vaibva vachizondipa zvekare imwe nyama. Imwe yacho yaitesta kuita kunge machocolate, but ari maminted chocolates. Saka zvose izvi zvichiitika mukomanashi ndainge ndava kutofarira nyama iyo yandaipiwa nambuya vangu. Kusvika pari nhasi ndinotonzwa taste yacho inotesta kunge chocolate kana kuti maminted chocolate. Ndinofunga kuti mbuya vangu ivo vainge vachida kundishinira zviya zvekuti ndinge ndichizomuka navo usiku tichienda tichinoroya tiri pamwe chete, asi havana kuzokwanisa kupedzisa kuita basa ravo. Nekuti zvakazoitika ndezvekuti kwakazouya tsikamutanda mukomboni matainge tichigara. Mbuya vangu vakabatwa nemuteyo vakaramba vakati hakuna chinonzi muroi. Vakaenda kumapurisa vakanomhangarira tsikamutanda uya akasungwa. Asi mapurisa paakauya iye tsikamutanda akatoseka akati, mashefu muri kuda henyu kundisunga, asi ndiri kutobatsira imi kuti musaramba muchingodyirwa vana venyu muvhileji rino. But vakamusungisa iye tsikamutanda, but akabva achizovaudza kuti kana vakaramba vachingoita mabasa avo avainge vagara vachiita vaizofa nekuda kwemuteyo uyo wavainge vabatwa nawo. Vakati hakuna zvakadaro. Vakatoti kunyange tsvimbo yatsikamutanda vainge vachida kusara nayo vasingatyi kana kuibata. Vamwe pavainge vachiramba kubatiswa tsvimbo natsikamutanda, gogo vangu vakatoitora vakati tarirai muone ko ndadii kudonha. So vakabva vachizoshayika. Mushure mekunge vashayika vakangovigirwawo papurazi ipapo, because pane nyoka iyo yaingoonekwa kana kuri kunzi panenge pawanikwa motikari yaifanira kuzotakura chitunha chagogo chichiendeswa kumochwari, then tobva tachizoenda nacho kumusha kwavainge vakavakira. Saka mushure mekunge vanhu vaita musikore wese wezuva vachiona nyoka iyi yaionekwa kumberi kwemotikari, kana kuti mumotikari macho imomo munhu obva atoburuka mumotikari make achitotiza. Vamwe vaibva vachizotoramwa vachiti munhu uyu haasi kuda
kuti anga achidzoserwa kumusha kwake, ndokubva vachizongovigirwako kubhanketi ikoko. Saka ini ndakazongobva papurazi ndokubva ndachizoenda kuChinhoi kwainge kwakaroorwa amai vangu nekuti vainge vakaenda paseparation nababa vangu. Ndainge ndatova musikana ainge atoti yarukei nekuti ndakagara nambuya kubva ndiine 3 years, vakazofa apo pandainge ndava form 3. Saka ndiri kwaamai vangu handina kumbosangana nedambudziko. Dambudziko rakazotanga ndava kumba kwangu. Pari zvino mukomana sezvandakuudzai kuti dzimwe nguva nemurume wangu ndinombopota ndichienda naye kuZambia, ndichitaura nemi kudai ndiri kuZambia, ndiri kugara nemurume wangu, ndiko kwaanoshanda. Saka zvinoitika muupenyu hwangu mukoma ndizvo zvaita kuti ndiuye pamaconfession, nekuti ndinoita dzimwe nguva dzandinonzwa kuda nyama yemunhu, especially chitaka chemunhu. Zvinhu izvi mukomanashi ndinogara ndichizvinzwa. Sometimes ndinomuka ndichirwera rute, kana kuti mukanwa mangu munomuka makazara mate, shaya dzangu dzinenge dzakaoma sezviya zvinoitika kana munhu uchida kurutsa. Ndozvandinenge ndichinzwa ipapo pandinomuka ndiine nhomba yenyama ndichinzwa kuda nyama yemunhu. Saka kutoti ndinge ndichitoita senani, ndinozotoenda mufiriji. Zvandinoita mukomanashi, mufiriji imwe nyama ndinoisiya iri mudip, then imwe yacho ndinoicheka tumapisi, ndobva ndachizoisa mukabhawo, ndobva ndachizoisa pamusoro paya mufiriji musinganyanye kufriza, ndobva ndachizotanga kuidya nyama iyoyo. Kana ndikasaidya mukomanashi, munondinzwira tsitsi. Marwariro acho awo andinenge ndichiita anenge ari too bad, asi kana ndikangonodya nyama iyoyo inenge isina kubikwa, ndinototanga kutoita right. Mukoma, dambudziko iri randishungurudza. Saka ndanga ndichikumbirawo rubatsiro rwandiri kutsvaka mukoma nderwekuti dai ndakwanisa kuwana muprofita anokwanisa kundibvisa izvo zvakandigara, nekuti dzimwe nguva ndinonzwa kuti ndakabereka mwana kumusana kwangu kunenge kuchirema zvisingaite. Ndakambobatsirwa nevamwe madzimai, ndipo pandakazotoziva kuti havasi vose vanhu vanonamata vanobatsira nemweya mutsvene waMwari. Mukadzi iyeye akandibatsira apo patakambonogara kuSouth Africa nemurume wangu. Saka zvataiita nemurume, taihodha zvinhu muno muZambia, then itobva tachizoenda nazvo kuSouth Africa. Dzimwe nguva taizongohodhisira vanhu vanotengesawo kuSouth Africa, vaingouya vosangana nesu muBeitbridge. Saka nemurume takazoti kunze kwekuti tinge tichingomirira vanhu kuti vange vachizouya kwatiri, kotadii taenda zvedu muMessina, tonogara muMessina, tinenge tichishanda zvekare tichihodhisira vanhu vanenge vachiuya kuzohodha zvakaita senyimo, madora, matemba nezvimwe zvakasiyana siyana. Saka takazotanga kugara mune rimwe location imomo muMessina. Macustomers edu aitouya vamwe vachibva kuna Joburg vachiuya kuzohodha madora, matemba nezvakangosiyana siyana kubva kwatiri. Saka ndiriko ikoko mukoma, ndaiva ndiine imwe shamwari yangu iyo yandainge ndichiwirirana nayo. Nerimwe zuva ndakamuka ndiri mumba make, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandishamisa. Iye akamuka mukoma, but haana kukwanisa kundiona. Akangonzwa kuti mumba mainge muine munhu ainge arimo, because ndakabondera pane chimwe chipushing tray pandakavhunduka ndichida kufamba kuti ndinge ndichienda kunovhura door, ndokubva ndabondera. Akamuka akabatidza light, but haana kukwanisa kundiona. Mukoma ndakati ndakamutarisa, maziso ake awa ainge akashandurwa, mboni yeziso yainge isingaoneki, maziso ake ainge akangoita white, akaita kunge bofu. Achifamba iye ainge achiona, but inini ndaimuona akaita sezvakaita maziso ebofu asingakwanise kundiona. Akati arara mukoma, ndo pandakabva ndachizofamba ndikanokinura door, ndokubva ndatobuda. Ndakamunzwa zvekare achimuka kwava kuvhura door, akadongorera. Mangwana acho makuseni akazondiudza nyaya yake, akati kwandiri,
ndo zvainge zvakaitika izvozvo kwaari. Saka ndakazoenda kune vamwe madzimai ava vakabva vachizondiudza kuti gogo vangu sezvo ivo pavakafa vasina kupedza kundigadzira, kunditemerera nyora dzacho dzose idzo dzainge dzichifanira kuti dzinge dzichizotemererwa pandiri, saka ivo vainge vachida kuti ndige ndichiita muroyi, but havana kuzopedzisa kubata basa racho iroro. Ndichiuyawo pano ndikutsvakawo muprofita ane masimba anokwanisa kundibatsira. Please help me. Ende dzimwe nguva ndinokwanisa kungoitira munhu utsinye semukadzi iyeye. After ndabvako kunoona madzimai, ndakabva ndachizotanga kunzwa ndichimuvenga. Ndainzwa voice rainge richiti kwandiri, saka akatotionaka voice iri mukoma. Ndaiti kana ndichirinzwa munhu iyeye aita sekunge ainge achitaura ari mandiri, aiti achitaura kudaro, nzeve dzangu dzaizosvika pakurwadza. Nerimwe zuva nekuda kwekuti ndainge ndanyanyisa kushungurudzika, ndipo pandakabva ndachizongoti ko ini wacho munoda kuti ndige ndichiita sei, nekuti zvacho zvose zvinoitika kwandiri hapana kana chandinombonzwisisa. Ndo pandakazorota, ndakarota mukomanashe ndichibuda mugungwa, but ndichibuda mugungwa kudaro ndainge ndisisiri inini, ndainge ndashanduka ndikaita nyoka. Ndokubva ndachizotanga kufamba ndikaenda uko kwatainge tichitengesera zvinhu zvedu. Ndakaenda ndikanozvimoneredza pamasaga ake mukadzi iyeye, ndakazvimoneredza ndokubva ndachizotanga kukandira mazai. Saka ndaiti ndikavhura saga rinenge riine matemba ndokandira mazai imomo, then ndobva ndavhura zvekare rimwe saga kuda renyimo kana madora, ndobva ndakandira mazai zvekare imomo. Mukomanashe ndaisatozviziva kutoti zvose zvandainge ndichiita kwainge kuri kutomuroya, because akazotanga kuita munyama zvekuti taiti tichitotengesa paya potosvika mapurisa iwawo aingonangana naye, obva atonzi passport, obva atobvunzwa pemiti yekutengesa izvo zvatainge tichitengesa, ototorerwa zvinhu zviya. Akaramba achingoita malosi kudzamara ndazoenda kune vamwe madzibaba apo patainge tava kuHarare. Madzibaba ivavo ndakavaudza history yose sezvandakuudzai mukomanashe. Vakabva vachizondipa umwe munamato, vakanditi torai munamato uyu mobva matenga mbiya, kana matenga mbiya moenda paguva ragogo venyu mobva manoisa kanhombo aka paguva ragogo venyu, mobva machizokwidibira mbiya moisiya yakadaro. Asi kana mofamba muchituka mweya wavo ivo gogo kuti vasaramba vachingokutevererai. Ndakaita saizvozvo in secret, ndikaenda kubhanketi murume asingazvizivi, ndokubva ndachizoenda paguva iro rakavigirwa gogo. Vakangovigirwa musango papurazi pacho ipapo. Ndokubva ndachizotora nhombo iya ndikaiisa pamusoro peguva. Ndapedza kuita saizvozvo ndokubva ndachizokwidibira mbiya iya. Ndichifamba ndainge ndichivashaudha ndichivaudza kuti vainge vasina kodzero yekuti vange vachiita zvose zvavainge vachiita muupenyu hwangu. Ndokubva ndachizodzoka kuHarare. Mukomanashe takati tava kunoburuka bhazi, ndakaona kamba. Mukoma zvakangooma. Kamba iyi yakangoburukawo mubhazi ndokubva yatomhoresa umwe windi ikabva yatanga kunditeverera. Apa ndainge ndava kunzwa dzungu. Windi iyeye handizivi kuti naiyewo muroyi here, anoshandisiwa here, chii chinoitika paari. Akatotanga kutotaura nekamba iyoyo, but vanhu vamwe vainge vachimuona vaitomuona achitaura ari ega. Vamwe vake vakangoti mbanje mava kudziwanza, but aitotaura nekamba. Kamba iyi yakanditeverera mukoma ndokubva yachizonyangarika. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi sofa ndina maprofita awo andibatsira akati one day, but hazvisi kuchinja zvachose. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.